Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe iko zvino shoko riri kutenderera mumaWhatsApp nyaya iripo hombe ndeyekuti Passion Java arikuda kuita chechi yake muNational Sports Stadium. Vision yake ndeyekuti azadze National Sports Stadium. So panapa ndakuona kuti arikubatsirwa kana kuti akubatsirwa neZANU-PF kuti azadze. Panapa pane tsamba iri kutenderera iri kunzi ZANU-PF DCC6 notice to all districts. All district chairpersons in Zone 6 are required to mobilize all members munhu wese hake to attend the church program being hosted by Evangelist Passion Java. Venue, National Sports Stadium. Time, 12 p.m. Date, Thursday 9 NB. Strictly no party regalia. All district secretaries for transport and welfare collect buses from Zone 6 Secretary for transport and welfare Comrade Nico Hamadziripi for number dzabadzaiswa at Stoddard War Chichi and staff. All members to be at their usual pickup points by 11 o'clock. Ndo nyaya iripo, ndo shoko riri kutenderera iko zvinezvi chiri kufamba mumaWhatsApp vanhu vanoona. Ende ndiri kumwe kwandatombosangana nazo mumagroup avo epolitics acho emusangano dzacho vari kungochitenderedza vari kuda kubatsira Passion Java kuti azadze National Sports Stadium. Kana muri kusangana nemusangano wacho matovarandaka pakangu munhu angofunga kuti chinhu chake anongoti uyai takutoisa mabhazi kuti muye muungane.